itwa ndikunyepera inini hangu ndikufira mahara mhuri yangu ichikuda kurarama munhu yangu ichida kurarama apo ndotofonirwa kutonzi uya uri palive uya kunoku kunodiko kubasa ikuku kunodhifenda Mnangagwa. Gentlemen ngatibatsirane vakomana, ngatibatsirane tidzidze. We must learn from 2017. 2017 we were isolated singaitwa mazuva chihuri paipa Operation Restore Legacy paipa. We were isolated singaiti tichionekwa sezvinhu zvisingashandi chaiko zvinhu zvisina kukosha. Then pana pamonzwa munhu achitaura kuti usachadzwa kutonifonera kutaura kuti yakunoku ini ndiri palive inini inini handini kunyepa kumana nyangwe kurowa munhu handitombodorowa munhu amene zvenyu panorowa munhu ngozi dzinoyamba kwenyu ende muchapinda mumajeri. Let's learn from 2017. Chihuri used Aspire tikawengana nevanhu polisi ichinyora matiketsi ichidini zvinhu zvakawanda zvichiitika vanhu vachitotsinye mumaroadblock then pakapinda 2017 masoja vakapinda. We were powerless by that time. So let's learn vakomana, ngatidzidzei. Vanoita ngozi kumba kwako, why should we protect him? Ari kudya mari dzake nanachivhayo achidi zvaari kuita izvozvo. Isusu tiri kutotambura. Ndikutaura kuti mwana wangu chaiye ari kutotadza kutoenda kuchikoro iko zvino. Chikoro chakanaka. Magovernment school maticha ako. Ngatidzidzei vakomana, ngatidzidzei. We belong to the state issue. We don't belong to Emmerson Mnangagwa. Saka zvinhu zvetinofana kudzidzaka tikatadza kuzvidzidza iko zvino tinopinda bhisi mangwana tinopinda bhisi. Mutamba ane mari yekutiza kauya, mari izvi munoti asikuwa mari muna Mutamba, mari ari kutopuwa vanonga vakatenga dzimba kuna South Africa vanotiza vachienda enda vabatwa. Asi imi ndi munobatwa ndimo mazuva anoka mademonstrations ari kutotaurwa pane madrones anonga ichitoona ukarowa munhu unotobatwa, unobatwa. Nyika yese haisi kufara yamuramba Mnangagwa. Saka let us stand by the people vakomana, tisashandiswe naMutamba. Ndikakutaura kuti last month ndakatenga boots coordinates neuniform trousers neboots kubhadhara mari yangu ini $25 kupuwa zvinhu zvangu izvi coordinates kutenga. Then ndoya panapa ndichinzi naMnangagwa ndirove vanhu, ndorovere chii vanhu. Ivo madispo nemapropo ngavapinde mustreet varove vanhu. Noti kuti dispo anotaura kungokanda chisignal chake chaanokanda achipa mainformation. Dispo napropo ngavauye varove vanhu. Ndo vari kudya, ndo vari kuhora maUS ka. Mapropo ari kupuwa ma1000, more than 1000. Ini chaicha ndikataura ndotambira 160 nezvikwereti zvindinazvo. Chikwereti chesolar ndine loan yekubhengi ndotambira 160. Ndichaya rendi, ndikubhadhara rendi $120. Ndosara nechi kana ndimo tiri kutumwa nemunhu zvanzi enda unorowa munhu. No, mapurisa ngatingware, ngatichenjerere mapurisa. Ngozi inouya kumba kwako. Mboti ndikaona mapurisa achishaya transport ndayatakura. Iye zvino handayatakure. Kakaregera kudhara. I cannot carry medharas in my car. Unoona uniform yemupurisa ichiratidza kuti yekudhara. Sheti yaburuvara. Chitrauzi chakachenuruka kare nezuva. Chinyowani pazvinhu zvaainazvo imboma chete yekurova vanhu nayo. What is wrong with you? Do you know that our security guards wear better uniform than our police officers in Zimbabwe here?